Taura Gweja, Matichi. Yaga is tired. Team that we are playing is tired. Utaura usunzwi. Wati chicho Arikuda. Tuna ndikuti tikwanise kupiwa mari kutenga majezi. Nani? Kupiwa nemana madhevotera. Majezi echi. Second star. Second ile team Ebhora. Ndimana vanoza kuti panzvimbo yachena saka tozvatukuta Musa mutimu yacho Ebhora munenge muna nani? Mutimu Ebhora sozati mayutesi nemadhare emunomananga. Anani, the likes of everyone. And starting from age of 15 years to 45. You're pleading so high. Once you 5 years. No matter 3 more top, green, 2 more short. So the total in the $5 per year. I'm going to 16 to 32. Usayo party yacho unongorani. 16 more players. Hiyo ndamba position ipi? Ndamba striker defense kana mid. Aba keeper ndino kuna base ba kuna first strike. Oh. Saka team yekutotanga kutofomu ere kuti yanga imboripo kudara. Team. Yanga imboripo. Saka chii chakazoitika kuti zvimbodhako. Chakaitika kuti dhako. Hapana. Takakocherwa neGalaxy Football Club. Takaita observations nayo tikaona kuti Galaxy Football Club is even playing soccer peaceful Harare. Wonderful. Phone yangu kana ichinga chaji. Napenda kuchaji. Expecting kuti andinomudziro kale ndanguri iko. Muna ndibira ngeze ndiya. Wabira line. Wangu wa register. Ndiri ngatosenza no Tinashe machongo. Kufuna kwaiwana upi? Ani phone ndakatumirwa uko kwingine. Wataze? Ndakatumirwa uko kwingine. Nani? Wakanganwa. Uchaziye muno wacho. Ufana mbomsimbisa, usura mbomsimbisa. Chazo musimbise edu mavideo afana umixa. Aiyo, ngomthiza unito unokuthi lakutanga ukubenga because ita video manje kusite zvakusipinda papo nekusimbisa. Anti imene dzako. Iribuda. Unaona? Iribuda ka. Timbofunzwa Magribhi. Aiyo, video yako iri. No. Ai video yako iri. Video yako iri airesira Magribhi. Wakumixa zvinhu ungatodanze foni wakutotaura kuti foni yapinda papiri ungobvunzewo Gweja. Unongokanganwa zvinhu unotofanira uri benzi. Indabenzi manje. Unotofanira unopenga. Inini manje? Kwewe ini neyo ndiye anopenga. Ivo ndautoita ngorupenga. Asi kanzi vano vakatonzibate munhu anopenga vanobate nini? Unotobate wamixa video zvisina ati. Usazotora mano dzevideo ita zvaunodewo. Usaini ndiri kuvhurika. Unovhurikira. Kwewe manje iwo uvhurikira. Ndatoona kuti wakutovhurikisa because mwaumhanyira mavideo zvisina ati. Ayo ndikungobvunzawo. Ko imhosva here ungosimbisa munhu anenge achimbokutumira tumasenzi. Haya, wakati munhu wacho totaura naye pavideo. Pai patakataura naye takataura naye live video. Tikabudisa mavideo ikanyazobuda niti. Zvinhu zvikabuda. Saka kumusimbisa imhosva. Haya, unopenga. Ndokuti akaona kuti une hamene zvinhu zvaunenge uchiita asi unenge uda kuba mari. Mari ipi futi? Saka munhu akatitumira mari chaurikuda kurwadza kuti tutaure namai ekwesitiri. Wauda kumixa tutaure nawo newingiri. Urati ende constant foni ivhirikire. Inozati chii? Kuti kutumira vanhu
Noti kuAustralia nekuEngland zvakafanana. Aiyo munhu Ndakukudza Gweja. Munhu ari kuAustralia anokwanisa kuona video takaiposta. Munhu ari kuEngland anokwanisa kuona video. But akunoda kutumira munhu mafacts ekuAustralia kuEngland. Mafacts ekuAustralia. England ndeyekuEngland. EkuAustralia ndeyekuAustralia. Saka mafacts ekuAustralia ndako. Mafacts ekuAustralia ndeyetimu yeBhora. Ko ekuEngland. Ko mafacts ekuEngland. Not continue video imukata iyi. Plana iyi. Aiyo, mafacts ekuEngland ndowapi manje? Chitudza yo. Kufoni yangu yakatopenga. Wakunditsinga futi. Wakupenga. Wakanga uchitora video yekuti afanga kuti unokwana. Urada ngopanga uri benzi. Inini manje. Inini manje. Ndinokuita. Wakupenga. Just because ndangokuti simbisa munhu akakutengera foni. Aiwa, zvisiri zvonda kuti wazvizvautaura. Hatizozanzi hangu simbisi. Ndikati inga ndakatenda kudhari. Aiyo kungomusimbiso hapana chakaipa. Ndotaura naye kana ndauda kutaura. Yo hausimbise inini ndotaura naye personally. Because I'm not as stupid like what you're trying to think. Gweja yo. Yes, you're pretending like a stupid. Because you're mixing things. Aiwa, azana usade kutora foni yako uchitumira mavideo akawanda ukatumira kuEngland, wotumira kuUK, uchingotumira kumafilimu zvinhu zvina ad. Unopezera kuti makisa ndakaenda kuUK ndakuti fange kupinga. Wagara unotovhurika. Aiyo ndinotopenga because ridu zviri munhu. Inini manje. Ukaimva vanhu. Gweja. Vasuda amba unenge vakasipanga kumamisa. Ani watidani? Rapa munenge vakasipanga. Yo unomamisa. Yoteza kumamisa nyuda. Ndichiramba nangomira. Ndichiramba nangomira. Ndichiramba nangomira. Nekuti zvakuita kwakundini wakundibhuku. Takuti amisa matsango zvekuchajira ifoni kwete. Handina. Ndengoziva kuti hazvina problem. Hasha dzako ndedzei. Iyo hasha dzako ndedzei kuti usanditore video zingadi kutoka. Aiyo atatawirirana here panapa. Wati woda kufoma team yako yeBhora. Wakutaura. Hatisi ndoda kufoma team. Ndatida kufoma team. What news can you give him at the Australia? Andirunza wati kutaura. Ukati chiu. Andati bhoga itaura nyaya dzako. Ndangoti taura nyaya dzako. Ndio atanga nyaya video ndiani. Atanga nyaya video ndiani. Andini kana atanga nyaya video. Ndapara kufika wabvuma. Pasvika pana ndakuti chiu. Wati chi? Ngati hello how are you too? Ukati I am okay. Ndikakubvunza. Haya uyo bhabano uri benzi. Wandibvunza kuti chi? Ukandibvunza kuti ndikakubvunza kuti kati zviri sei? I'm expecting someone to give me my line and I be 0717756885. Ukati izvo izvo achakupasisana naFIFA. Tozoita sei? Ngatimbogadzire video yekuti titumire madhekosire. Ndikati hazvaipi ngatitumire. Iwo wakuchinjisa zvinhu wakutaura wakutaura ngatimbofonera neuyu. Udati foni yako ine nyaya mari yakanyawanda. Isati mari atakana sendi. Wati munhu anitozanibvunza patanga nyaya maradi. Aiyo utatomoka yo ausitomboziya. Atibvunza. Wangashitaura nyaya yetimu yeBhora kai. Nenyaya yemari. Atanzi munhu ngati mari isati mari zvikanzi aiwa ona. Uzonoti ngatimbogadzire video. Ndikataura zvino zviri bho tikagadzira video yacho zvinoita. Mai wakutora video wakuichinjirisa wakuita zvaunoda iwe. Yo watara zvetimu yeBhora. Handokashita zvetimu yeBhora chuta majezi. Na second. Vapedza kutaura izvozvo vhara tora chisimbisa ndani chibva pandiri pona. Handakutobva. Ani? Ndirichi? You're stupid. Boy. Video yako you keep on taking video kana asingadi kutorwa video. Kana ndati ngatikate inozoenda yakarebesa mari yacho unoiwana kupi? Iwe ushaka na mari yekutengera kana kokura. Unopenza plan. Baba ndizozopeza ndakutema nemama. Koneta sewe kwechi. Ndarune hari. Ni hari. Naro ndinasi. Ayo hanzo kupeka. Hayi mani. Nditore wakambana yakundipengera. Ndotema baba. Anotema kamera. Kamera ndio inokupinza mari ke. Nai. Inotema kamera. Nai. Ndobeka ndazosvika. Kwa kuchipira futi. Kuchipira futi.